25 August 2024. This is the day that the Lord has made. We shall be glad and enjoy in this video. Muje Zimbabwe nadzoka zvekare ndine nyaya yanga yakamirirwa nenyika yese neruzhinji rweZimbabwe, nyaya yema-elections at 23 August. Vanhu vakawanda vaida kunyatsoziva kuti zvakanyatsofamba sei ende zvinhu izvi zvakanyatsonzikana zvakarigwa sei. So panapa ndiri kuuya nemari dzawo dzandiri kusangana nawo ari kubudiswa neuyo mukomana anotwa Freeman Chari, aimboshanda uyo aimbonzi Mandla kunzi Mandla Technology. Nguva yese yakanga akanyarara pachinyengereranwa nyaya pachivanhu achiongorora nyaya dzinzi zvafamba sei, asi akatora nguva yese akanyarara. Papera gore ne2 days ndo paakudecide kuuya nemaresults achinobudisa. I think ndo pakanyatsonoti anniversary gore rese akanyarara kuti zvakafamba sei kuti vanhu vazive. Vanhu vakatodonata mari inokwana iyo 105,000 USD kuti akwanise kuti zvinhu zvake zvinyatsofamba, vanhu vachitocontributa. Vanhu vaida vanga neshungu dzekuti zvinhu zvifambe mune zvakanaka, asi akambotora nguva akasitika akanyarara ndokuzongobudikira iko zvinezvi achibuditsa maresults ayo, maresults ekuti even myself ndiri kutomadhauta, handina kana chokwadi nazvo, handisi kubvumiranawo futi nawo, but muri yeZimbabwe it is what it is. Saka that's why ndangoya kuti tingorepota the way it is. So tanga nekulike this video kuitira kuti ZANU-PF iboikane isheke. Nyaya icho yakamira yakadai so. Maresults edu atiri kusangana nawo panapa aya akamira so. Pari kunzi vamunangagwa vanga vane 52% and then Advocate Nelson Chamisa vanga vane 48%. Ndo maresults acho aya, mabudisiro akaitwa ayo ari pascreen ayo. But zviri kunzi vanhu vakawanda vanga vakatarisira vachifungidzira kuti maresults aya kama-election aya akaregwa musi wa23 August. Ndo kutonzi no, ma-elections akatotanga kurigwa kuna 2021 before vanhu vasati vatomboenda kunovhota, ndo panga patorigwa election kudhara. So azobuditsa paragraph achitry kunyatsoexplaina, but izvi ndo zvaakaongorora. Maresults aya ndo paakaongorora iye outcome yanga yaizobuda chaiyo, asi iye ari kuti the way yemarigirwo yazvakaitwa ndo yaainyatsoongorora achiti I hope in your discussions you remember the election was not stolen on election day alone. It started in 2021. The voters' roll was manipulated. The delimitation disenfranchised CCC of 54 constituencies. ZEC added close to 1,000 new polling stations a month before elections and did not provide a voters' roll for those. And it is from some of these polling stations we would see questionable and unstamped results like ED 999, Chamisa 0. People who were supposed to vote on election day would go to their polling station and not find their names. There was no way to find where they should vote. Then there were election day shenanigans that you all know. ZEC is a reason we kept insisting that ZEC should release its polling station by polling station results, which it has failed to do up to today. My biggest hope was that after all these folks would take time to reflect, take responsibility and fix what needs to be fixed. We went into an election that were already stolen, and that is my opinion should never be happen again. This would be my last comment and contribution on this. Ndo atopedza zvamukomana Peter Chirauro anyatso explain kuti zvinhu zvakabezerwa vodhara nekuti kune mamwe police stations ari kunzi the 1,000 akawedzeredzwa 1 month pakutonoendwa kuelection, ari kunzi akangonopfekedzerwa zvisina kunyatsonekana. Pakanzi ngapauye voters roll yema-polling station ewa voters roll iyoyo kunzi haina kubuditswa, ende painzi challenge kunzi ZEC kana ichiverenga zvinhu zvayo ngaiverenge polling station by polling station, ichiverenga one by one kuti kwakati tawana maresults akadai, pakati tawana maresults akadai. Ndo pango pacho pari kunzi haina kwanisa kunge ichibudisa up to nas, haisati yakwanisa kuti ikwanise kuexplainera vanhu kuti zvakanyatsofamba sei. Ndo iye maonere enyaya macho mabudisire anyatsozviita iye nemaongororo ake akaona kuti iningekeni. So apa kureva kuti pari pamapercentage aya tikada kunyatsoweka tiri kuona kuti iwo pari kunzi Chamisa vanga kajiwa ne 4% chete, but pa 4% pari kunzi pane mamwe polling stations panapa ari kunzi
mamwaidzi 999 ed chamisa 0 ndo pari kunzi why zvinhu izvozvo pakanyatsoongororwa zvakanyatsofamba sei but dololo bosi iye ndo zvainyingina. I don't know if it's that mandla technology thing here yanga yakanhengerekina yakagarira ichionera kuti ndo way zvaita saka pari kunzi election yakatopindwa yakatorigwa kudhara ndonya yacho iripo but iye results ake ari kunena atoadmita kuti akatowanwa ake results akatorigwa kudhara ndonyaya hombe iri kubuda panapa yari kutaurwa nemukomana uyu wemandla technology but ndikuzoona vanhu vakawanda veZimbabwe havasi kunyatsobatwa zvakanaka nenyaya iyoyi vari kubuda vachikomenda vachicomplaina vamwe vari kuti then why did you let your folks go to an election when all this was irregular? I always say you clowns work with the system just to keep your pockets full. Every 5 years I have bad news for you. Come 2028 I can guarantee you the youth turnout will be at its record low. Pakashata parikonzi manyazoziva zvenyu vari mumasiya vanhu vachitoenda unoita se unovhota asi munyozoti kuda kuniko kwakabiwa kudhara but imendo masiya and imwe problem futi yandazoona iri kutaurwa ipapa parikonzi ende yakanyatso kuti nyaya inetse kugadzirika kwayo ma-MP ndo pakazoita ananyatika vakatengesa bhesi repachimoyo instead kuti vanzi ngati let's disengage from parliament ngatimbomira tione kuti tingaita senyaya dzigadzirike kuti vachimhanya mumaparliament because those people very unemployed. Everyone knows that vanga vatoti isusu tatowana mabasa saka takada kuteerera uyo ari kuti ngatimbomira kuenda pedu panotiperera meaning kuelection kwacho kwakaendwa nevanhu vane nzara ndo imwe problem yakanoitika ipapapa. Saka ndiri kuzoona vana vaZimbabwe vamwe vakawanda vari kuti ZEC added close to 1,000 new polling stations a month before elections and did not provide a voters roll for those, and it's from some of these polling stations we would see questionable and unstamped results like ED 99 chamisa 0. SADC pindura ipapa but it's too late to ask SADC kuti ikwanise kupindura nezvozvo because iye wacho uyu madlatara kuti inini ndakatomboda kuti ndiuye naimari results apa ndakazoona kuti ndikada kumabuditsa ndaizotanga ndiri kunosimbisa uyu ari kunzi angaiswa tag rake neSADC saka ndaizotanga ndiri kunosvika ndichinomulegalize iye ari kunzi illegitimacy saka ndakatozoona kuti rekedza nditese ndimbotsigira ndakadaro since SADC yaita sei yagara yataura kuti election iri mafambisirwo araitwa iri harisi hazvisiri izvo chaizvo so the problem we were told kuti we have V11s showing that we won but thanks for your dedication panonetsa V11 kuti rinzira rakabudiswa ndosaka mukuona kuti these people hapana akasumuka akati ndakwenda kunochallenge zvinhu zvikucourt because ndo nyaya yacho painge itori vachitoziva kuti even tikada kuti tiende nekuko takagarirwa macourts kwacho even chero vakada kubudisa imwe V11 but system with this guy angoramba akamaintaina statement rake kuti kubva raitaura vanhu vasatoenda novhota kuti election iri kunoendwa iri kunoitwa iri rakatobirudzirwa kudhara saka ndo zvaangoramba achingoita sei achingomaintaina. Ndiri kuona umwe ari kuti your last comment and contribution of comfort and offering a shoulder to cry on good evening Baba Mandla. Okay, we go into such an election then pakashata umwe ari kuti you should hope the numbers would overwhelm the system odds. I'm glad I was the only person who dared you to deny that it won pay your tally. Oh, all right. Yeah, panonetsa but iro decide result rake rabuditsa rakutaura kuti uyo 52 uyo 48 even though iye pachake wacho haasi kutonyatsowirirana neresult rake ataura kuti rakabiridzirwa but iro ndo rake raita se rabuditsa. I know vanhu vakawanda tineti zvakawanda zvekutaura zvinobhohwaka iwe ungataura kuti ungabvumirana nemaresults akadaro uchinyatsonyatsodza chokwadi pane zvimwe zvinhu zvekuti zvinongoitika so wotresa chitsotsi chacho kuti chitsotsi chakatambwa papo but iwe nechemumwe unozoona kuti panapa pakatadzirwa vanhu pakaitwa chitsotsi but kuti uchinyanange manje chitsotsi chacho kuti chakanyatsoitwa sei zvinenge zvichitaka kuvhiringidza musoro manje even kana iye wacho abudisa maresults toziziva toona kuti ayo makutobhadharwa mari kuti zvinhu zvenyu zvinyatsoita manje panozongobuda chinji because ndatoona vamwe vanhu veZANU-PF chinji vatongombobuda vachingocelebrata Steve vanongoti even though chero mutoti Mandla yacho atobuditsa kuti iti yakawina ma-elections uri kuona pane nyaya yacho but maZimbabweans mene nyatso dzachokwadi chaicho pamoyo nyatso kuti pakashata. Vamwe vari kuwirana zvamwe kuti the fact remains Chamisa claimed victory and
promised to produce V11 to support his assertions in front of the whole world. I think he needs to retract that statement and probably borrow a few lines from you to explain why he lost. Inini zvangu personally, like I said before, kuti andikwanise kuti akajikoma elections because akuna election rakadaro. Election rinenge risiri munhu tingakwanise kuendorsa that kind of election. That's what I say. But vamwe vari kuti iye Chamisa wacho anofanira kutora lines from you or explain kuti akajikwa sei, but iye akataura kuti ndajikwa. That's why makaona pakangopera election vanhu vetriple vese vangodeclare kuti we want fresh election. Why muri kuda fresh? But tingoda fresh election. Ndo zvavakangoda vachitotaura. Sadaki kuzoedzera siyo mureport, but avanga vatokugara vataura kuti tiri kuda fresh election because vakatoona kuti aiwa tabiridzirwa zviri pachena. Ndo nyaya imwe hombe yanga iri papa yanga ichinetsa nguva yese. And then ndikuzosangana nemumwe ari kuti there is a leadership problem. Obstacles will always be there. Opposition is basically saying you shouldn't be in power and others should take your place. So pushback and shenanigans are inevitable. Are you sure the persons you have begged for the last 3 seconds can win power? You played your party. You're more patriotic than a lot of us. All right. But even though up to now technology yake ichiri kuita kundivhiringidza kuti akanyatsoziva iye pachake. But anyway, since 2013 it has been no reform, no election, but we have a 2028 and 2023 still with no reforms. Pari kuitiswa vanhu apa pakashata. Vanhu vanoda kukomplaina nyaya yema-electoral reforms indori nyaya hombe ida kugadziriswa muZimbabwe. Mwari kuti right, nhasi vanokuvhurira space yekuti uri with this regime, you are compromised, you are a project. Nhasi unopinda busy mumwe wakutaura kuti vanhu vachauya vachikubhomba, vanhu vetriple vachiti iwewe uri kushandira ZANU-PF. It's not like this. Havasi vese vanhu vanongoatakwa like that. Anditi because this guy aexplaina zvizere, there is no need yekuti vanhu vatenga kumubhasha kuti uri wechakati. Vanhu vari kungoonawo zvaari kutaura because kuti vanhu vanhinginde for sure because vanhu atinganzi asidai abuda achiti ndo mari zvawo dzatiri ipapo it was free and fair, and then vanhu vaibva vatanga kuti iwewe zvechokwadi wakatengwa iwe, but haanomboti it was free and fair. Atotaura kuti zvinhu izvi zvakatodiridzirwa before, even though zvinhu zvake inini hangu ndine zvakawanda to question about this, but I know ndicharamba ndichiquestiona ipa, but ticharamba tichidzika. Mwari kuti why are you releasing those results now a year later? People begged you for these results, but you choose not to. Instead, you are now using them to attack and discredit Chamisa. You are part of the problem. Urikona zvatotanga because apa panga pane beto, the Chamisa beto yanga iri pamashura mazuva adarika. Which Chamisa ngachi release opposition. You see, now this guy akuwa often results. Saka pakunzi this guy manje atengwa manje. Anzatengwa zvemanje kumashuro kwanzi angakatengwa tasamabudise izvo zvanzi atengwa futi. Saka I don't know kuti this guy are that cheap ere kuti angotengwa so unongogara uchingotengwa unge munhu webhora akambozimbo uyombotambira timu it's funny, and I don't know why maZimbabweans vachinyanisa kunzwisisa nyaya yekutengwa kwavanhu vari understand this guy. After the publication of those results on spreadsheet, they are supposed to be summarized and a comparison against ZEX provided, so that we know exactly what went wrong on that. Nelson Chamisa lost, probably that's why he didn't bother to go to the courts. So my question is ZANU-PF winning? Okay, before I click the link before, what's this? My results. Thank you, Freeman. Going to Parliament was a grave mistake, and the regime celebrated that move because it legitimized the other wise flawed thing. My MP the Triple C, like ndo kana chitaura ndo vakatengesa base, ndo tikati vananyati vakatengesa base repachimoyo zvaifana ngoyo dhakweswa ipapo mwanzayo atisikuirira nazvo, but unit pachinhu chacho yanga igara story. I don't even know kuti apa vaishanda nevanhu vakaita sei. Problem yekuti paZimbabwe ndeyekuti pari kushandwa nevanhu vane nzara. Ma MP
too much kuda kudya kuda kuzadza dumbu. So ina mamwe mazi MP yacho vafana vechidiki but mazi dumbu vanenge akaita kudai achiremerwa so kutoziva kuti inenda tofida zidumbiriro akatoda kutoita zvido zvevanhu vanoziva kuti zidumbiriro rinopera. That's why I hope next time maZimbabweans vachavhoterana nemazidumbu akaita sana Hwende sora kuHwende but anyway vanhu vakaita semiwa I don't think kuti muchavhoterwa munenge mava kuti unotsvaga venyu vanhu vokugadzira vezvimapuranga because hazviko no election before electoral reforms otherwise kutandara. I'm not surprised for sure election pasina reforms ma1 mwari kuti well done Freeman. The rigging in 2023 election happened in the process they culminated in the Voting Act. The Sabuks and Fuzz intimidated people in the rural, whilst the urban voters were literally distracted to suppress the turnout. The rigging is in the numbers. Pakatotanga kungira kudhara yasi zvakaoma wedwe zvekuzviita panenge pasisina zvakungobudiswa kuti vanhu vaningine, but I don't know kuti why iye azomabudisa izvi nanhasi zvichiri kundinetsa indini chazoita kuti amabudisa izvezvi chaicho amen. Rebeza vanhu zarongotengwa ngomunhu webhora ngoti so basically Triple C was and is not interested in state power. Chamisa prefers to be a ZANU-PF state keeper. He does not want to work with those who want to expose the system. I don't know kuti weyari zvakutaura kuzvitora kupi vanhu so vakutoti kana zvinhu zvakaoma makungoti Chamisa iye Chamisa ndi angopiwa maproblems ese kai pakaoma it's not easy urana utunze leader of opposition anenge ritori basa chero mwari kuti nhasi blind followers ese aNelson Chamisa ari mubako ayas. They go on to say Nelson Chamisa performed better in 2023 than 2018. Nelson Chamisa's reached 2 million according to ZEC's results. It even shows ZEC's qualitative results weren't far from Freeman's. Zvonetsa. Anyway, muri Zimbabwe ndakongodarika panapa munoziva kuti paKulian TV ndaona kuti ndakaswera ndichidaura machingotaura tonotongona kutoswerera tinoona todoka zveshuwa munozviziva. We all know that kuti ndinoona ta 6 hours ndichitaura nyaya tisingapedze tichiona futi zvinhu zvekutaura nevanhu tichicomment on that. So kana uchangotanga kusvika mana first time yako ndakachikukumbirisa kuti ugare wasubscriber turn on the notification bell. Chandiri kuda nhasi this video kuti mucomment muchindiudzawo kuti nyaya iyi muri kuiona sei. Results ndo atakangoisa pascreen kuti mundiudze kuti nyaya iyi nemabudiro yaita nikwayari the whole process yese kuti mundiudze kuti nyaya iyi guys muri kuiona sei. And then mapedza kukomenta part 2 ichazouya ini ndichazonyazobuditsawo angu mafacts maonero angu andikuzviita panyaya ipapa. But the most important thing siya walike this video kuitira kuti the other side area reset maza vaboikani. Thank you.